Rasbibo asiwo zvemene mene chimbori chii ndokuona nomukadzi wako peshe paanonga ari ndopaunonga uri weimuteerera kesho unomuperekedza nguva kumusika chii irudo rinondituma zvese saka tombodai tomboti mugeto waona chibhebhi chodarika pano temo rako voti aiwa ii chaungachiwana chicho type yako icho unoguma uchiti chiini iwoundakorwako ripamusoro kunge mbaza ndikazvitaura hanzi tinoganza rega timbodaiso aiwa wakanakanaka mwoyo wangu wakaubatabata wechifamba unobakabaka mai vako vakaita basa hino zvitakazozva cho tikasikai makarambana zvakadini zvio wakati chii akanditi awagemuhovha ngei wakati awagemuhovha ngei hangambo kuti awagemuhovha paripa zvakaitika wakati awagemuhovha ngei iwe hauna kana movha toda vane marenji rovha iwe uri rovha iyadakadzi saka zvino zvaangosara chii yasara chii china ye ndaimbodananae takazvizwa kuti manga muri kuorora zorara zibibho pamakaguma makazvi chiini amai vake vakanditi mwananga rokuine rombe rombe baba vake vakati kwedu igumi remombe mombe ha ndaitozviziya iwewe saka iwo zvakarege kutodaro ngechamwe wemako wakati chiini zvinyaya futi imweni iri kuitika vantu ari kunesana razibibo wakakurira kavafuya wakakurakurakurakurirandakakurira mugeto so kuti tinasaidu kutemba netingabvunisana tibvunzana bvunza kana ana razibeta asi zvinezvi ndiri kuona ingati zviro zvako zvabo asi upenyu wangu kwange waikurira muna mugeto umu upenyu wako wanga wakadini wanga wakamira sei upenyu wacho futi wanga siri bhedha tichirara pasi iwo pamubhedha hino zvinyango zvakanyambodaro munhu haazwisisi asi munhu mutema chiini asi shoko rauda kuvasiyira hako kuvantu kuti vaziye kangiri kuti chii varume musaso nevandovane mari zavo saka kupesana kwauri kuita nevangu ako zvakamira sei apa akamira sei apa kufara kwangu kusuwa kwavo kusuwa kwavo kufara kwangu takazvizwa zvekuti iwo life iworarama iwo yakasiyana nevantu vamweni saka iwo yaunorarama inozvi chiini mwenyu wandorarama ilebu lakajuza ndinogeza muope nemadrink ndechipukuta nechinhu lebu lakajuza saka nelife wakurarama zvinoizvi tongotako ne mai kana mbuya vakufonera kumuzi vanga tichodedzire magadheni komavasoziva kuti vakamira sei zvinoizvi unoti chii handichatambire mugadheni ndakutambira mubucha ndazwa mambo saka iwo life uri kurarama zvinoizvi ungada vanhu vaungatoeringewo vanhu vangatoeringe ndo vanhu vangambotora mulife ino ndivanani upenyu unoraramwa ndiyaiseke maporisa namabavo upenyu unoraramwa ndizitue uzoti afozongonyamuhandisibofu ndinoonawo usada kuita kunge unogona maningi hanzi vira kashatei